Guys, nasindi cha teacher nyaya. This is Prophet Timadungwe the Velami Commander. Nasindi cha teacher nyaya iru very powerful. Andi tika baba ngava remekezwe. Tuda wakazi wanu remekezwa na baba. Tuda wana wanu remekezwa na baba. Andi tu yeye. Doji no diwa jos. That's the order of life. Baba ngava remekezwe. Kada wana baba wanu remekezwe. Remusha unushko ona ndiro yawe ya wanu jira kuti. Ndiro yawe ya kaita se. Andi tika tini mandire kutu kashuka baba wanu jira. Muzangwa zangwa. Andi tika tini shunsha kadaru. Baba yumusha jira ndiro ya siriyo. Vayenzi upi wazaka naka matina plates. Anenga karo ngezo. Chukutanga muruba fapua plate ya kendo zora zaote. Shushua baba wanu remekezwa pamusha. Andi tika yeye. Anama imzimbo mtu. Chakai ma preta na baba ndiku kudzidzisa ini ndika chakai preta ya baba yakanaka expensive one you know dura ndiye muridzi wemusha nditi vanofa kuremekedzwa tidwa na baba varemekedzwa vaiti vana baba vane chiremerera mudzimboma nditi even panodyira nditi ne tidwa kadzwa karongera tebo ifanga yakanakawo chichiwo zvimwe unongosanganisa sanganisa chikutanga I plate kana usina plate zvauti uri mukadzi benzi kuti murume akwanu kudyira chero mutiro dzachiro nevanhu veze murume anofanira kuremekedzwa ita plate yake yakanaka sababa nditi kana asi ngobata ndiro ya baba inodiwa nditika ehe ana mai muri kuzvitadza zvinhu zvidikidiki izvozvo ehe kuti zvinoita kuti baba vafare pamba kuti zvechiwa ndiri baba kwete ngoita baba vasina chunhu kuti anongofananidzwa nezvimwe zvana nezviyi mari vachitira zvakanaka mune pa church line 076 23 1156 amen.